When Tinoma Chakaire, Zimbabwe's youth minister, lied that he had gone to see a sick relative at a public hospital and he pleaded with the President Mnangagwa to do something. I warned you here that you were being prepared for another looting scam. Saka pina mashoko kudai toka pana uposho ngono achiti aiwa ndakambozvitaura ini kuti aiwa Machakaire pako yachinye pachide ndanoona relative yangu yanga iriko parirenyatwa and the situation iriko iri very diary. We kindly ask kuti mutungamiri wenyika amboona situation iriko panguva ino uposho ngono anoti aiwa ndakambozvitaura kuti makuintroduciwa kunewo a looting scam yakanyanyisa kuti subscribe like otomba bell icon panapa chimono anomboenderambira achiti when Mnangagwa went to hospitals yesterday I also warned that this was choreographed. There was no health minister or a deputy minister, only Mnangagwa and his cousin, who is also the current chief secretary to the president and cabinet of Zimbabwe, Martin Rushwaya. Now here is the evidence that Mnangagwa conned many into believing that he cared. The deal didn't go to tender. It has no specific product names and it has no proper pricing. Mudhara oil anobva achiti iti Mnangagwa itsotsi mashoko anobva panapa nakuvo chimono achiti aiwa pamusoro this tender iri kunokonzi 412 million. It is almost $500 million. Tender rokurohwa panguva ino netimu rezano rikuonekwa kunzi aiwa ari kutungamirwa panapa tichisipehedhiwa naWickno Chivayo aika achiri kondema achiti aiwa takamaona masteps acho kuti munoona kuti aiwa vana Machakaire kumbira mutungamiri wenyika kuti amuna the situation aiwa kumahospitals yet the deal ranga ratosainiwa kare kuri konzi aiwa this deal retender yeTTM yakatosainiwa maybe kunana March uko and now payakuchizvezva in public space pakuchikola mutungamiri wenyika kuti achizongonosadzisa achinoona the situation varenyatwa mashoko ari kuda panguva ino ari kukondemawa nevanhu vachiti aiwa vachiti mashandisirwo ari kuita mapublic funds panguva ino aiwa ari kutotyisa noda kwokuti kunoonekwa kunzi macritics autotora achita kuti the first hand kana kuti deposit ichaitwa ye52.5 million ndo vanhu avari kutosuspecta kuti ndo the tender price. Dzimwe dzese mari dziyazobhadharwa for the 4 years yatevera emari dzinenge dzichienda kuzvigananda. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna komese kushemeridzwa mafunguro enyu, subscribe or like, choti on the bell icon.